Lean Mo Amandisha. Happy birthday, baby. Ndinokuda. Wakanaka. Unoramba wakangonaka uchembere. Ndoda kukuvimbisa pamberi pevanhu. Munhu wese ari pano nepamberi paMwari. Kuti hakuna umwe achatora nzvimbo yako. Ndoda kutenda ndiwe waita kuti ndive murume andiri pano makore 16 atatanga kuzivana kusvika pazuva ranhasi. I love you. Because of you, courage, Tinashe Mpakati, I laugh, I smile, I dare to dream more than I have ever had. Thank you for the miracle of you. You are, you always will be the love of my life, my soulmate, my person. As soon as I saw you, I knew a great adventure was about to begin. There will be dozens of people who take your breath away, but the one who reminds you to breathe is the one that you should keep. I love you.